Sangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana pari first time yako, gara wasubscribe, like this video. Toramba tichidzoka tichikupai maupdates nezvimwe zvese zvinonga zvichiitika. So nhasi ndauya ndine nyaya yaThomas Mapfumo aka Mukanya kana kuti Gandanga. Pane nyaya pano dziri kuramba dzichinetsa, nyaya dziri kuramba dzichitaurika pamusoro pava Thomas Mapfumo. Munoziva nyaya iya yekuramba offer yekwaSewe Chivhayo, takaitaura kakawanda pano, ende pakazobuda nyaya pachinzi pave kuitwa zve GoFundMe yekuti vakwanise kunge vachigadzirisa imba yavo, asi vo vakazobuda vakati inino handina wandakakumbira mari, ende vaguma ndo vakakwanisa semunhu anondifarirawo kugadzira GoFundMe, handaikwanisa kuvarambidza nekuti ifan remusic yangu. Zvakawanda zvakatanga kutaurika, vamwe vaishaudha, vamwe vaitiraya kunzwisisa, vamwe vairizina, but nhasi pane mumwewo auya nemamwe maonero akasiyana nevamwe vanhu vese andinoda kuti muteerere pano apa munyatsonzwisisa zvinhu zviri kutaurika muri yeZimbabwe. So kune vanenge vachidawo vane zvakawandawo zvekutaura about anything that is happening in Zimbabwe, munokwanisa kusenda maaudios enyu panhamba dzinenge dzichibuda pascreen idzo. Nhasi da kuti muteerere this audio makadzikama, mozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Makadi muri yeZimbabwe, ndikuuyawo kwamuri ndichida kuti timboongorora nyaya iyi. Hatizi kushora, hatizi kupopotedzana, asi tidangoda kuti tijengeserane tione zvimwe zvinhu zvinoitwa nevanhu vachiteedzera kuti ruzhinji rwuri kuti handizvo zvinenge zvichikanakira iwewe nevamwe vavo vari padyo newe. Ndikutarisa nyaya yakanangana nasekuru Thomas Mapfumo, titori mafanza avo chaivo chaivo. Ndine mumwe munhu akatumira meseji kuna Mukanya kuti torai zvinhu zvamaofwa naSewe Chivhayo. Pasi panapa patinorarama panapa hapatomboona chinhu chakanaka, pakatukwa kare. Zvese zvamuri kuita muchifunga kuti makanaka, kudenga zvinokonzerwa. Not that I'm judging you, asi tiri kuti hapana akachena pasi rino. Ukada kuti chakadai chakachena, chiboho chacho chatiziva GMB chakarimwa nevanhu vane madivisi. Divisi chii? Urombwa hwakatorwa uchasa mweya womwe munhu akafa kare kare. Sei nhasi tiri kuteka chiboho chichitya? Hatinei nazvo zvokuti akazoita nzira ipi kuti zvizvo zvikuti mabude api iwayo. Mari hainambobvira yakachena, yagara yakatongosvipa nakudhara. Saka handione chikonzero chekuti sekuru Mapfumo mairamba ofa yamakava mapiwa naSewe nekuti maiti yabva kuti vanowedzane vari kuba. Varungu vacho vane mari vese imbavha, vakaba mari varungu, asi akangoita ari munhu mutema chete zvatoshata. Aiitire mari iyo aiwana kupi? Akaba kana kuti akaromba? Ndozvamunotaura. Vanhu vatanga vanoziva Sewe Chivhayo upenyu hwavo stereki, hapana kana anomboziva. Asi ukanzwa munhu achitaura nezvavo unofunga kuti aswera navo ende anovaziva anodya navo. Makamborara pane here? Hamuna, hapana kana zvawanja mune muchiziva. Munongogona kuti Sewe vari kuba. Andozvishandira mwana uyu achisiwa matenda ake achihwina. Ndiani asikade tenda yake kuti munhu wese zvina zvimakuya makuti batsira titsvaga maweuchers abatse the bonus hitmaker Patrick Mukwamba. Handifunge kuti zvinomeka sense imizuro makaramba offer. Dai makanga makatambira offer yaSewe Chivhayo, by now dai muri kuenda pamedia inodedza kuti kuchagoita mudeme muite sendi mupe mukomana atambudzika. Mengotora mari yenyu pamari yamakapiwa, makapa munhu makanyarara mukanyi. Imi mari yacho mutoidede, rubatso rwacho mutoruda, izvo titoziziva. But pride yaminayo makura mudhara, makura. Tinokudai, tokurespectai. Mune legacy yamakaisa muno munyika yeZimbabwe. Munorwira vanoshupika tinoziziva.
tikasiyana pamaonero nemafundiro ekupolitics azive kuti takavengana patosvika nguva yekuudzana chokwadi kuti maifanira kutambira mari iyoyo. Vanhu vese vakuti musatore vari kudzimba kwavo nekuti ivo vari kukanga wayaka havana basa ravakashanda vanhu vaive rinorekonaizwa. Nasewiki ino kana musangano wacho semataura muri kuti imi makasenza muchisungwa muchimba nguva yehondo muchiita sei muchitorwa muchidii yanguva yekutendwa gamuchirai zvamapiwa ndimwari akatenga akuvhurirai ene maakudzoka manje maakutemesa musoro uri kukumbira kwamba mari kuti ashupika. Imi munotadza here mukanye kuita show imini yefundraising yakananga nemwana yeye nemimbi wedu yedu munogona asi izvozvi masarenda ukazati hamuchazvikwanisa samairambirei mari neofa yamakanga mapiwa. Politics ngatizipushe but to a certain extent varume chinofa tisina chatinacho chichishupika kana musina hanya nazvo maakukumbirirei kuti uyo achipiwa ko akapiwa ene zvakandakumupa munoita sei imi munomuti watambirei zvitsvina futi watambirei mari yombavha usati madouble standard ndoatoti paradoxical action or behavior yamuri kuratidza iyoyi. Aiwa musangovenga for the sake of kuvenga modzoka futi mangwana maakuma ndimi kutokumbira mari iyo hamuzokumbira murume uba ndimi maakutokumbira matauro zvakeka saitoti hapana chaakambenge akataura but dzinofura dzidzivani matauro mese nasiyo matauro iyeyo.